magedhe vanokutanga munopenga sei? Iwe, wana chichi. Ichina imbwa yako kachi? Imbwa yangu ndio yetu chini. Ndatsika ichina imbwa yako inini? Ukana iri imbwa yapa niki bodi yangu ndiri moka mukati. Yakairima mukati? Yangu maiona. Iwe kai. Unoziva kuti imbwa yako yakamboruma mwana wangu ndikanyarira. Ndikati ndozvo pa next door. Iye zvinezvi yako yaikuisa tsvina pandinotsika inini. Maiona iri imbwa yacho. Saka rega uone zvako. Inini kana inini nditira kuya kuchemba kwa ndina pandotuma imbwa nchiti iyo uzoitira punguma kwenyu. Saka siya kuninyangadza panapa matonditeba kumuvhi rangu. Amai mimika chibva panapa zvinzo kuti akumapinda munori wamapurisa achisunga imbwa iyoyo. Uri kuona rafu yauri kanda? Ndisatsvina yako. Ayo ndatimeona. Ayo ndisiyei maiona here ichitira dzina mugedhe menyu. Maiona ichitira dzina mugedhe menyu. Andi inda udoti vharai magedhe enyu. Isusu kwangu vharai magedhe enyu kuti imbwa zisapinde. Mugara mavhara gedhe imbwa zinombopinda. Unoziva kuti unofira mujeri? Unozviziva here nenyaya yepupu yako iyi? Ayo vanongoya kusunga imbwa kamapurisa achamuda. Alright. Mira uno. Ende futi ndidzokera munonditira ndinoitadza kuona muvhi rangu. Ngangopinda chete chakuruma. Sataura zvemanga manga. Zvino nhasi ndoda kukukaurisa uri kuzvina. Hello? Dear police. Ndiri kukumbira kuti muuye panapa. Pane kamukomana kaitira tsvina muYard mangu. Saka ndatsika tsvina yacho. Uyai mapurisa mundibatsirawo nokuti yato violence. Please, police.